Mbiri kumwana komana, kumwana komana, kumwana komana, mbiri kumwana komana, mwana komana wemunu. Hallelujah. Zvirambe zvakadaro, tinokupikira zvirambe zvakadaro. Isaiah 43 verse 2. Kana ukapinda, ndoda kutanga nemoto. Kana ukapinda nemoto, kana ukatopinda nemoto, haungatyi. Hallelujah. Kana ukapinda nemoto, kupinda kwete kwekuudzwa. Hallelujah. Hakusi moto unogadzirwa uya nevanhu wekutaura nemuromo kuti uchaona moto munhu watobvunda mujoni munhu. Hallelujah, hallelujah. Kana uri moto chaiwo uri original. Even if chirungu nacho chinobva chaita kuti even if. Hallelujah, hallelujah. Vanhu vanogona kukupa mapromises, but mapromises emunhu ari conditional. Asi aMwari anogara nekusingaperi, Mwari wasingatarise chimiro chemunhu. Hallelujah, hallelujah. Dai zviri zvemavhotsi ndingadai ndisiri pano zvaizi torai wakati small body but big engine. Hallelujah. Kana ukapinda nemumoto haungatyi. Imi munomuda Mwari wakada mumudiwo Mwari unayowe anodeclare kuti kana ukatopinda nemumoto hautyi. Hallelujah, hallelujah. Kana ukapinda nemumvura maoko yakayaka kuna Jehovha. Hallelujah, hallelujah. Ngaindidzoke pamoto. Kana ukapinda nemoto hautyi. Tinotaura tumoto twese twakaveswa nevakaipa muupenyu hwako ngatudzimwe masikati ano nezita raJesu. Hallelujah. Ngatimbodzima. Hallelujah, hallelujah. Ndakauya kuzodzima rugwaro rwakanyorwa nevakaipa muupenyu hwako. Nhasi ngatimbodzima nezita raJesu. Pese pakataurwa zvakataurwa kuzvikuwa tinozviramba muzita raJesu. Kana ukapinda nemoto uchibva panapo unobva mashoulders ako ari hai. Hallelujah. Uchifamba like a daisy gun even before your enemies. Hallelujah. Uchitaura kuti kana ndikapinda nemumoto handingatyi. Hallelujah. Rimi rawo haringaripise. Zvese zvakatorwa nevakaipa muupenyu hwako ngazvimbodzoka. Kana uri utano ngahudzoke. Masikati ano nezita raJesu. Kana iri marriage ngaidzoke nezita raJesu. Kana kuri kushaya basa ngaridzoke nezita raJesu. Zvese zvakatorwa nevakaipa kana aine masiliva zavo ngaadzose ndinonogezesa. Hallelujah, hallelujah. Zvese ndozvida. Kana ukapinda nemumoto, moto rudziko yonaiyo uri kusangana nawo wokuti ukange uri muchechi muno kana tikati haleluya naamen anokuremera. Amen, amen. Kune vamwe vanouya muchechi vari maspectators as if everything is okay. Muri mujoni muno munokanganwa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Uri muno itoziva kuti kuna ari mberi kwako. Amen. Ndakamboenda kuimwe sekta yakona uchityisa tauya kuno. Ndakamboenda kusekta unozoti kuna vanhu vanogara kuti kwindiso zvekuti vanoti loko anotaura Amen. Taura kuti pakoti I don't trust you. Hallelujah. Ndakaenda kunoparidza kunonzi kuchisipiti. Amen. Wakamboenda kunonzi kuchisipiti wanokuziya. Haniwo macheya ari kuchisipiti ba. Utadzaini kundidaira asi haniyo mhando yemacheya ari kuchisipiti Zimbabwe. Hallelujah, hallelujah. Kana wasvika kuchisipiti, cheya yacho inokutaurira kuti zvazvinhu. Uchisimuka so pacheya inogara zvipeta kuti munhu anga ari kwasimuka. Hallelujah. Takagara ipapo ndaiparidza nevanonzi akamupira. Takatya ndakabatwa nekutya suku. Ameno kafika chuka kangu uya mandiri kuti wakomana ndo wataurira kuti kudikwa.
kana wari mari dziri mari dzacho wanadzo ida nditori ida ndiwo ndinoda kutaura nawo ndotaura kuti kudi ndakagara kudaro akamupira bhoya wakati nemasango haikona kutya. Haleluya, haleluya. Mwari wanoadresa zviri mumwoyo mako. Saka vhangeri kana chitaurwa kuti ita amen zvisina godo nekuti situation iri kuti adreswa naJehovha. Zvazine masango haikona kutya. Ndikati Mwari wangu uchitozviunzwa kuti ndiri kutotya nai. Pandati ndakagara pepe ndazosimuka nekuti kana kuimba kwachona muda kwedza uchitedzera samusvikipo. Vari mubatsiri wedu takarana zvino mudziwiri nemunamo nevahawamhanyi. Haleluya, haleluya. Vakaita zvishoma nezvishoma kutedzera bhegi rako. Haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Takati ndasimukapo ndakasimuka ndine hasha. Hazvirambe zvakadaro. Mwari wakabva wandipa chapter ipapo. Ndaba ndasimuka ndichitaparidza Psalms 121. Meso angu anotarisa kumakomo. Rubatsiro rwangu runobvepiko? Rubatsiro rwangu runobva kuna Ishe akasika denga nepasi. Tarisa muchengeti waIsraeri hakotsiri kana kuvata. Haatenderi zuva kuti rindipise masikati kunyangwe nemwedzi usiku. Achandikomborera pandinobuda, ondikomborera pandinopinda. Ndozvitaura Jehovha. Mavabva watsinhira futi pamusoro. Ndikati munozviziva kuti inini nemasango ndogara kuGlenville. Ndaona vanhu muGlenville munana maidhani. Ndinogara kuGlenville. Zvamunondoona ndiri pachisipiti pano. Nyasha dzandisvitsa pano. That I am from Glenville, high density sep. Hallelujah, hallelujah. Ndira kubatsirana noumwe munhu ari kutaura kuti ndogara mu 2 rooms. Ndogara kuzvinyeda. Ndinogara pasingaite. Vamwe vanogara pakanaka. God's grace is sufficient. Tirambe zvakadaro. Ndakanatsomira ndisingatye. Ndikati maiwe Mwari nozvamandizarure. Ndikati Psalms 121 verse 8 iri kutaura ichiti chii? Ndinokukomborera pauchabuda, ndokukomborera paunopinda. Zvino inini wekuchisipita I am sorry because inini wekuGlenville high density pane kaadvantage kangu. Zvikazi kaadvantage keiwe nemasango. Ndikati pane advantage yangu paPsalms 121 verse 8 zvanzi ndokukomborera pauchabuda, ndokukomborera paunopinda. Zvino imini zviro zvenyu zvese zviri mukati. Kuda kudai toilet iri mukati, kuda kudai singi iri mukati, kuda kudai zvese zviro. Haleluya, haleluya. Saka inini haleluya. Nini ndikabuda kuenda kutoilet panze nekudzoka ndakomborerwa. Ndikabuda kuenda kusinge panze ndakomborerwa. I will be counting my blessing. Saka iwewe usikana nepaumbori denga rinokusimudza. Haleluya, haleluya. Hazvirambe zvakadaro. Timi makandituma kunyengedzera. Timi makandituma kunyengedzera. Timi makandituma. Basa ranetsa ndimi makandituma kunyengedzera. Timi makandituma kunyengedzera. Timi makandituma. Baba wedu makatsidza ndinokutungamirira kuti usasika pane rwendo kune denga. Ndinokutungamirira